Madokachere mabiyangu tave nenhau dzomanhoko dzozuva rogumi nopfumbamwe mwedzi unowandira. Munhoroondo pasara pane makore mairi kubva papfuriwa vanhu gumi nevanomwe nomasoja vachiita zvokuratidzira. Paribe kana chibodzi chakaitiwa kumasoja akaita izvi. Mukudzei Mudzi kwai aribe kuitiwa gamba ronyika nohurumende. WaMnangagwa wati iwo mhuri yache ichandobatsihwa kuronga nyahwa yache. Izvi zvatohwadza nokuti ndiye mubodzi anga asara pawanhu wanga wari padare roChimurenga raitungamira kuhwa hondo yokuhwira rusununguko kubva kuwachena. Zvatoshamisa kuti ana Gwaradzimba ndowagoitiwa magamba onyika asi iye uyu aribe kuitiwa nomhaka yei? Idi zvakandoomawo. Kwai kuno imwe mvura mupengo iri kukunga zvibhakera zvayo kuti igouya ichiuya nopaMozambique. Kwai wanhu wari kugofungidzira kuti ichagona kuserera ipo ichazosvikawo kuZimbabwe asi ticharamba takandolingitsa kuti iri kuita zvekudini. Tindori panyaya yemvura iyi, guta roGweru raita mafashamu ari kunetsa vazhinji mudzimba dzavo. Mvura iri kuramba ichindonaya ichindonaya iribe kana kumira kana kuzorora iri kuramba ichiwanda zvokutoti kureketa kuno vanhu vazhinji vakutorara vakamira somwombe. Idi zvakatooma tinoimba kuti zvichaita kuti zviitewo nani mumagutamu. Kwai mvura yanaya munyika yaramba ichiingidzira kupinda mudhamu roTugwi Mukosi iro ratoo padyo nokutaikira mvurayo. Kwai dhamu iri rakuda kuti rizare zvokutoti rikasaritsa vanhu vari dzasi kwaro vanotogona kuungiwa nomafashamu pokare. Kwai nyadi redhamu raaitawo mvura yakawanda zvokutoti ikaramba yakadari inogona kundopfachukirawo. Toramba tichindoramba tichindoti vanhu ngavagoite kuringitsa kusvinu vazive kuti kana raakutaikira vaende kwakakwirira. Nzvimbo yedu yemaMutoko yakomborehwawo nomvura. Guti romvura rakasviniwa naYawe raita kuti hwizi zhinji dzeko dziitewo mvura yakawanditsa. Kwai kureketa kuno Nyahunure, Mudze, Nyadire naNyamuzizi ndo mamwe omahwizi makuru ari kudopfuurika ba. Kureketa kuno vanhu vagonzi kwai vagare kwawari vareke kugoda kuita zvokubira hwizi dzakazara dzi. Toramba tichindoti mabuja gongwarirai. Kwaita nyahwa nyasi yasvika yaKombo James Moyana uyo akanga ari ndiye munyori mukuru agere hunde rebhangi ronyika kubva mugore ra1983 kuenda mugore ra1993. Toramba tichindoti azorore murugare. Wazhinji wanomuziwa somunhu akanyora mari iya tsvuku yomadhora gumi mari yaitenga. Kune mumwe muZimbabwe anonzi Raisdon Zewenga aisiwa kuti ndiye aite mutevedzeri womunyori mukuru wobazi ronyika dzopasi rese achiringana nezvokuLibya. Ari kutonzi ndiye agomirira kuti aite muyananisi kune vari kurwisana kuLibya ko. Toramba tichindomutenda. Kune vanhu vazhinji vari kuzvahwa kubva gore rapera pauya mupfigwa kune dzimwe nyika avo vari kutadza kuboya mapepa okuti wazvahwa. Vanhu vazhinji wa idi watori panyaya yavo wega zvokutoti makore akaramba achindopindana vanogona kutadza kana kuenda kuzvikoro nokuda kwenhau iyi. Toramba tichindoti dai hurumende yaita bau nokufunga kunoita kuti zvinhu zvikasike kuti vanhu vagone kuwana mapepa akafanira munguva yakafanira. Nyika yedu yeZimbabwe iri kuramba ichindonyadzisa. Hurumende yakatadza kubhadhara mari yo kubazi renyika dzopasi rese reUnited Nations inoita iyo zviuru makumi masere nopfumbamwe zvomadhora. Idi zvinotonyadzisa asi vanokwanisa kutenga dzimotika dzavo madiro avanoda. Dai waita tusvinu warumewa. Tiringe hedu dzopasi rese. Kwai kuTunisia kwaita vanhu vaita zvokuratidzira mazuva anosvika mana paribe kana kumira. Toramba tichindoringitsa tichiti dai kutonga kunodiwa nevanhu vazhinji kuriko kwaitika. Wamwe wazhinji wanhu wari kuramba wachindoreketa zvokushaya kwawo kupiwa kamushonga kokudzivirira dzihwa mupengo ka. Kamushonga aka kari kugoita kuti wanhu wamwewo wagone kubva wapfa nako wachindobva kukapuwa, zvokutoti wazhinji wari kubva waita kuti sei zviri kugodaro, waakushaya kuti wakatore. Toramba tichindoti wanhu kongwarirai. Kwai nyika yeSouth Africa ichagona kuita chimwe chitupa chowanhu wanenge wapuwa mishonga yodzihwa mupengo iyi. Kwai kachitupa ka kanogona kugoseenzesiwa pasi rese sonzira yekuratidza kuti munhu akapiwa kamushonga kodzihwa mupengo ka. Idi wanhu dai wangwarira, asi wamwe wari kutofara kuti dai zvaramba zvitodaro nokuti kanowabatsira mukugotekaira zvinhu. Tiri ipapo mabiyangu, togumira pano. Ndini wenyu Mhanduwewo Nhau.